Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rochitatu mwedzi unohwaka kunguru musi wochishanuka munhau dzanyasi Jacobo Ngaruvume nowabiache ana Jameson Timba nevamwe kusanganisira umwe mufundisi woku-UMC Reverend Mutata aiwa wagoti tawamba yedu iri kunzi The People's Coalition, sungano yewanhu, ubumbano lompakati. Vari kuti ndiyo yavari kuda kuti iite iyoyi inopusha kuti bumbiro romutemo rekochinjiwa zviribe kuendesiwa kovhotewa nevanhu vese rikaitione kuti vanosvika papi. Kuno vari kureketa padandemutande roTwitter vachiti ivo kwaita gwirei ari kuhara palibe masoko areketiwa kubva kuhofisi yache kana kuhurumende kana kupi kuti ari kuhara zvedi, asi ivo vari kutoti aiwa muri kuona kaa kuti aripo ba pese pese ari kuburika ba ari kuhara. Heno mhandiwe rikaiti goona kuti zvinoenda nopapi zvinopera sei. Uku Temba Muliswa ari kunetsana mhandiwe kudzipana pahuro chaiko namati Nyarare. Yei rikaitione kuti zvinopera papi. Pariba ari kuziva ipapa kuti kuchawira tsvimbo nodohwe ndokupi. Chedu kuramba takandolinga kuti zvinopera sei. Mutevedzeri wenyika yeBotswana, mutevedzeri womutungamiri wenyika yeBotswana Ndaba Kgaolate kwai aenda kolingana usuno kuita musangano naChiwenga nyasi uno. Andomukirira mhandiwe kundomukirira atosvika tikati kam idi itai tione kuti zvinosvika papi kuti wareketei tinenge taakureketa mapwito. Ipapa mapurisa ozeta raP ari kunzi asunga vanhu vairi nonyaya yekuti wanga vari kubika nokurongedza kuisa mumabhodhoro zvimwe zvinenge bhurongo. Kuno kana maakuita bhurongo yacho yekubika mega nemhandiwe wakomana idiwi vanhu vachaita kukwana nokupfa, kukwana chaiko nekuti uri kundopuwa zvese zviri kudibe chauri kuziva ende apa nokurambidziwa yako inoita bhurongo munyika muno. Idina yawe heno kuti zvinopera sei izvi rikaitione kuti vanosvika kupi nokuti ukaona zvasvika ipapa apa panyangaritsa hurumende inofanira kuti itore matanho chaiko. Kuno murume ari kunzi akasungiwa achibanzi mhosva yache njokuti vanhu ndokupai mabasa muchienda kuRussia kodzimura mwoto kuRussia apa vanhu vari kutoendesiwa kuhondo mhandiwe. Paribe chisvinu kutengesa wabi yako kwakadandi mhandiwe wachienda koopfa ikweyo. Idina yawe zvakanyangara izvo rikaitione kuti achapuwa makore mangani okugara mujeremu. Apa izvezvi kwaburika imwe vhidhiyo padandemutande mupurisa ari kuchaiwa mhandiwe nombomba yache anga achichaiwa nomuchairi wemotika hanzi kwaiwarowa motika yangu. Zvinonaka hazvo tichitora vhidhiyo achimuchaya kudari kana azopedza mapurisa azomuteera idina yawe panoita kuchemiwa mhandiwe kuchemiwa chaiko kusvino rikaiti goona tichazokunyepai kana abatiwa kuti zvinenge zvichiita sei. Tiri kufara kuti kune mapurisa matatu ari kunzi kwamurehwa kuku Prosper Muchangani ane makore 36, Shelton Masvande ane makore 34 naMercy Makarimai ane makore 38 wanga wari kubva pamurehwa papa wachita romugwagwauri wapuwa makore 5 wakabatiwa mhandiwe waino mari. Mari yawanga wari beureketa kuti mari yabvepi wakanzi right tinyepei kuti mari iyi maiboyepi nokuti pamapinda pabasa mamuri beureketa kuti muno mari yakadandi. Unochema chete basa apa rapera ipapo apa waamujeri wapwere ndo wanotozoona nhamo idina yawe rikaitione zvedu kuti zvinoperera kupi asi wakaramba wachibatiwa tikuda kuti wabatiwa wakuru wacho
nyaya yechimbanjambudu inohwadza iyi, vari kubva waita kunyanya kumakirira vanhu kwacho. Kwai kuno macheche mazhinji auya kubatana kuti abatsire vanhu vari kubva kunyika yeSouth Africa vachitiza. Izvezvi kureketa kuno vanhu vachiri kundoenda mandiwe kumuzinda weZimbabwe, kumuzinda weMalawi, kuCape Town, kuPort Elizabeth, kuDurban, kuPretoria, kwese kwakandoita kuzara mandiwe. kuPretoria kwakutonzi kuno vanhu vanoda kusvika 400 chaiwo wokuZimbabwe varipo pamuzinda. Mandiwe unobva watoona nayawe kuti yanguva yekuti vanhu vabenhuke idi. Benhukai vanhu weye, benhukai zvitekai zvino. Rekai tione kuti zvinoperera papi chaipo. Tikutenda kuti palibe zviri kuramba zvindoitika kukuwadza kana kuuraya vanhu. Kambani yePowertel kwai iri kuita izvezvi zvokubatsiridza kuti dandemutande ravo risimbe. Vari kutoti waisa mari inoita mamirioni 10 chaiwo kuti wazame kuti dandemutande ravo ringe rakanaka. Rekai tione kuti vanosvika papi. Wakazvikona izvozvo vari kureketa aiwa zvinoita zvakanaka, zvinoita zvisvino. Rekai tinoramba tichindonyepa navo. Izvezvi hurumende yagobudisa mhanduwe imwe SI ikati takambokunyepa yekutoti makambani anoita zvinhu zvodandemutande anofanira kunge ane vanhu vanosvika zvikamu zvinosvika 45 zviri zvavanhu munyika. Kunotambozvimisa izvozvo kwai ngazvimbomire. Unobva watoziva kuti pane anenge ane zviri kuitika ipapo. Rekai tichakunyepai kuti mbani tazozviona makuno yano chaiwo. Koka zvinononoka izvi zvinobudirira fasta chaiyo. Kanzuru yeguta reHarare kureketa kuno kwai yagobvunziwa kuti ko imimi vanhu vamuri kuti muri kupa masitendi ari kubuditsiwa iwaya muri kumboyepi? Munhu anofanira kugara nguva yakadini? Zvinombotekaira sei? Rekai tione nekuti munondoziva mhanduwe kuti nyaya dzechimanjambudu nowori vanodzingwishisa fani, vanodzingwishisa. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Paribe anopindura hapo nyange vanhu vachibvunza mubvunzo zvinofani. Toringai dzomutambo ipapa, mutambo mangwana, mutambo woragibhi, wafana woragibhi vanenge vari kutamba nechikwata chotonga. Tichavatonga chere heno. Rekai tigoramba takaringa. Ukuwo wokiriketi vari kutamba musi womuvhuro mutambo yeODI. Aiwa. Rekai tione kuti vanoperera papi noBangladesh. Tinenge tichindonyepa namo. Kubhora izvezvi Norman Mapeza ndiye aitiwa murairidzi womwedzi watabvayu. naKnowledge Musona ndiye aitiwa mutambi womwedzi watapedzayu. Aiwa makorokoto kwavari. Rekai tione wese wari iko kuScotland. Mutambo webhora iriko mangwana. Bulawayo Chiefs noAmos vanenge varipo vachihwapurirana bhora. Taylor 1 noFC Platinum vari kuzama kunzvengana. Hunters FC noScotland yaScott woZANU-PF ipapo vanenge varipo mhanduwe wakaringana usu nousu. Ngezi Platinum pokare Chicken Inn kuzama kujanana pakani. Rekai tione kuti mbani achajiwa kana zvadando. Ipapa toringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno Ramaphosa kwai waisa masoja mhanduwe zviru zvitatu nokuraudzira wakuti waende kobatsiridza nzvimbo dziri kuramba dzinoita vanhu vari kuita zvisirizvo. Izvo nonyaya yekuti kwai wabva kurenga wabenhuke kunyika kwavo, wabva kurenga wabenhuke. Rekai tirambe takazviringa mhanduwe kuti zvinoperera papi. Iwo Ramaphosa wagonzo waenda kuDRC koringana nokubatsirana nonyika iyoyo kuti woita sei mukuizana nochirwere icho Ebola. Pakanyangara mhanduwe. Tikuramba tichindotenda waChina watumira machiremba yavo kuti abatsire vanhu vokuDRC kuizana nochirwere icho Ebola. Apa DRC iri kureketa kuti vanhu vanotosvika 452 vapfa kureketa kuno nonyaya yechirwere chibodzicho. Dare munyika yeSouth Africa ragoti iro aiwa ava vanochengeta nyanga dzozvipemberedza vainadzo aiwa ngavabvumiwe kuti vadzitengese zviri pamutemo mhanduwe. Vari kuti taano nyanga dzinopfuura 500
tikuda kuti tibenhutsewo mari yatiri kuseenza nayo. Rekai tione ipapa kuti zvinosvika papi. Ticharamba takandolinga zvedu kwazvinenge zvichienda. Apawo Jacob Zuma vhidhiyo yacho yaburika ari kuIndia manduwe. Aenda kuona n'anga ikweyo, idi pakaita kunyangariwa chaiko. Akutoreketa kuti munofanira kundivhotera. Iwe aiwa unobva wazvisaya. Rekai tione zvedu kwazvinoperera kuti ndokupi chaiko. Apa nyika yoZambia yatiyo mimwe mwedzi mitatu tisiri kutora mari mari dzomutero dzatinofanira kutora padhiziri nopeturu kusvikira zvanaka. Aiwa wanakiwa. Ngawapinde wakadando makorokoto kwavari. Kambani yoToyota yati ichada kuisa mabhirioni 10 kunzvimbo yoKZN kuti wabatsiridze kuchinja kwawo nyaya dzokunhadzira motika dzomabhatiri dziya. Rekai tione kuti wanosvika papi, wanozvikona chere zvauri kureketazvo kana kuti zvinoperera kupi. Apa kuno vanhu vanosvika 40 wapfa mutsaona yokuPakistan. Kwai bhazi mandiverenga rekumhanyitsa apa rakazaritsa. Kwakaenda mandiwe kowira kumawere ogomo idina yawe. Zvinoita kuhwadza. Dai mawere ari matero. Pakaita kunyangariwa. Aya anga ari mawere chairo bva raita kienda nokienda chaiko. Idinga izorore murugare mweya yawo wapfawo. Ijipiti yabva kuja Australia tikati makorokoto. Kureketa kuno Cabo Verde ndoyamiriwa nevazhinji kuti waone kuti inoita chere zvokuCabo Verde ipapo. Rekai tione kuti wanokambura chere kana kuti wanokamburiwa ndiwo. Tinoramba takalinga nokuti kwanyasi tagumira pano ndini wenyu Mhanduwe Onhawu.